Chiro wakaromba sekuru tacho vanona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinananikwa munada sonokofunza depapi hatimboshaikwa
taura chokwadi. Then tapiwa chimbo dziya takagara ka shuwa takaneta nekugara kuya vamwe vaitirwa zvavo tese paukama zvapedza kudaro tangoenda pamwe chete ndofuka mhuri tanga tiri 5 ibva taenda ende tichibaina kuiswa pamakumbo pangu kana pamakumbo pemukoma wangu yakungogadzirwa apa chaizvo feya patakapinda mubachidzvamba tsvimbo handitika tese inini ndodaira kuti takangopiwa zvinhu zvakangofanana. I don't know. Alright. Ndafuwa kuti pamwe ndini ndikunziva. Zvakazoitika manje. Takagara apa pasira apa. Tangogara chete ka. Wadiki. Ndafunga less than 30 minutes ka. Ameno zvanga zvakutanga kuitika. Mana zvakunanzo kutaura chokwadi. Haisi mhosva yangu. Ende ndine vanhu vandikutoziva kuti uyu neuyu anga aripo. Munhu akangotanga kungoita zvake zvaaita. Ko inini dai zvakandiitira inini dai ndakaitirwa izvozvo. Ende kudai ndakunzwa dzungu. Ndakuita sei mukoma garai pasi. Garai makatandavara musasimudze makumbo. Ndofanira kungotaura chokwadi chete kuti paukama zvapo. Arumeka mwana kamsaona swati mnatambudzika zvinoita sei shuwa zvinetswa nemwana wako aukazvarwa naye ndakudziya kuti andina kuona bvira ndaona uchinda kuchikoro but you last born izvo zvindatowa nemakore kuti usvika kutaura zvokuti 60 years ivo antoziva because atamubvira vachita grade 1 kuti vakapedzisa ngekupi amai amochete baba amochete munosaka amuna kuabvunza kuti makaita vanaunganidzwa handina vakangotaura vega kuti nengi wakanomuviga here sekuru rangu ari papo nengi kungotanga kutaura iwewe kune tractor iri kuuya uko rori iri kuuya nditika iri kuuya kumusha kuchinhoiko kwaunoshanda kuyako kubasa kwako chechidomeni ndiri mudomeni paprofession asi uko kwauya hanzi mairrigation pipe chichiwatoda adakurutswa saka kana uri kuno kuzokutswa nani muri kuti chiko ina handikwanisi kuzvitaura zvakawandisa saka nini zvangu belief yandangoitawo zvangu ka ndaona kuti zvinenga inini zvinotaura zvipiwo usiku vatarara navo ka vari padhizi vachakupura akada kurara usiku chete munhu arikungorotomuka chete gara apa ine gara yako apa indarara pamusuwo pedingiti apa bvunzai vanhu vaikomana ndarara navo ndindarara takavhara dhoo kuti hapana anobuda nguva chete bhuti dzokeraiko vatamiri saka inini zvangu ndinopa kuita sei kutendawo kuti hatina kunyatsonzwanana handitika nezvanga zvichiitika nditi vamwe vanga vachibvuma mwana wacho first born handiti akatama kumusha handadzidza acho dzemukomana wacho wafirst born kuya kumba vasikana vamvana kuti tanetsa baba famba ine munhu uyu handina mashoko inini ndangofarira chiti basa ramanhikira kuti kana nyange takuzofamba kuenda kumberika amene kuti watai happy birthday kwa muri sekuru mandigonera basi Tahu kami nak dulu. maradisa Wadi umba. akumba kufeni Indlozi nengi. Lokara wakati. Nakamboya naye akati naange zvinoya kutaura testimony yangu ndo zvakati kuchienda ndono za Nyanza. mbeto wa Petros Nkomo otaura testimony yangu ndogara mazuva hongu kuze mazuva kuchena ndakauya pano ndikabatsirwa zidadarika idzi asi kungoti mari zvanga akundinetsanetsa kuti ndidzoke ndizonoenda kumvura izvo Ndoona nasikana kambokumzvenga achikutiza kuti ndine chaizvo varombazukuromba varipo sungado sauya nawo okay rasta nambotaima rubauya yeba zukura amai nasaona be kana asi mama wana ku wasarira upamba pada umunhu kapamba chokwa oh iyo
vana vaifamba ndovaifamba vachibata zimbabwenyu vakadai akazwana mhepo vakadai asi vaiti vakaudza pamwana kamwiramwira vakadai hafu vana vanobva vaita zvokutiza vakufamba vega saka vana vakaya panapa zvikaita sekuru isusu baba vedu havatangike bati vantu vatipa mari yetsangwe kuti ere munobhadhara bati vadiko kodiki ndezveiko tikati hai vantu vanoda kati ndomubereki imishonga yaendai baba vana munetsa kusendebvana baba vao panapa saipo mungandoperera kuziva chiende mberi ndona vana vakauya kuno vana vakapuwa mushonga manheru kwacho ini handina kurara tora makumbeze kurasa nchigwa miro wese uchipisa madzimai wanditi magezerwa mushonga kana uroyo wenyu wamunoita nawo vanoudza vakatondiudza saka vangu hazvina kutora undinetsa ndikati kana zvakadai masekuru wacho ndikuenda mangwana vana makuseni ndobva wabva wanditora zvikanzi magadziriro here ndikati zvikanzi handitende kwasekuru handina kana kuvaitisa nhari sezvandoita mazwese kwatuka kuti aendai mega fambai mega saka vanhu kana vachinge muine dambudziko reuroyi musatore demo kutema munhu uyaina kwasekuru dhambisa kunyange trauza ranga riri taiti kunoku rinodhamba rikaderera nokuti dambudziko rinenge riri munhu unofa asi vana vanosara vachitambura vashaya munhu anovabatsira itotendai kuti muna sekuru dhambisa zvezva munoona pamapa zvivhidhivhidhi asi mafaniza ayani vanhu vari kubatsirwa seni ndakabatsirwa ndayambuka ndotenda angu vatomboine nharo asine nharo tokati ko vanhu vacho vanoda kutaura here vana haisi tokoti kuna sekuru tendai nezvamakaita sekuru vakatibatsira kutaura kwavo nyimbotaura ndonasho taura kwavo saa ushaimba unemba nyimbotaura watinzi hangu ndoda kutendawo hangu kuti ndakabatsirika nekuti ini ndaitombofunga mweya wekutoti izvoni baba wakaramba akada kuvhara dhoni mumba yamomo ko kwazokurira hatitangire ipapo baba baba waregerera baba ndakawaregerera ndofunga takatovaudza kuti baba musafunge mweya wekuzviuraya tiri chidongoti mutisunungura right sada tokutorega kuti baba nezvezvaitika mashure kako isiri vana venyu usazoti tsamwire nifambire mazuva inyaya yekuti usaida upenyu hwakanaka mukada kuonaka hamudomu kwachachiya nenavhara nelambo saiziva kuti mabhizinesi usambiri kuti ungazoita mabhizinesi unoita zvomakorokosa kuita zvokudai so asi zvafana kuti une murume achitega uchemako tozai shungu kutadzirai kwandakaita ndagara ndakakuregerera mwana wangu asi totenda kutobatsirana semhuri good ko gashoiki kuti akadikacho taurapidzi aunanzi vakomana boy rasta ndoda kuti ndaumira sekuru ndasvikira hanzvadzi yangu ichichema yakagara mumba ndanditsanamukirira nyaya ndakaita hasha zvishwa ndikati ngatiendei kumba kwacho kana zvanetsa baba wacho ndovatema aipapo ndanga nditori nehasha dzakawandisa chiki but apa izvino makavaregerera ndakavaregerera singeti thank you hai nokuti ndosekuru kuti zvinhu zvakwanisa kubviswa tichiwa diki tisada kura zvekuti tatambudzika straight pako tokutendai sekuru haini nangu ndarangwa handinangu chigumbo nawo